Saka mukoma chimbondiudzai kuti pamakaona izvi zvichiitika mudzimai wenyu muchinda achibuda musango chii chakatanga kuuya mupfungwa dzenyu? Inini pandikatoona mukomana achibudikira apfeka t-shirt yake redzi ndopandikatongonyumwa ndakati ipapa ndopane munhu wangu ipapa paakanotiza napo pacho ndopandikabva ndapinda napo ndakaroti kare apapa saka iye akatiza akakuona obva adzokera abva adzokera muhuswa imomo achitodzokera zvekutoratidza kuti munhu atondiona atondiziva kuti inini ndini muridzi wechi wemukadzi ndimurume wemukadzi uyu allright muchipinda ndopamakanoona mudzimai wenyu arimo mumauswa ndatifambe ndabuda mudhasi rodhi muno pamberi papa pakamuti kari pamberi pakamuti kari mukati musango mukati musango imomo pandakaona akatogariswa ndopaanga akatogara akatotambarara ndikatomubvunza ndikati chii chikukunetsa chii chakunetsa kuti usvike kuno haana chaakandipindura ndikati mukomana wangu naye atiza ndiani handiti handimuzive saka imimi tikaona mudzimai wenyu ndeapi mashoko amungade kumutsa inini kubva ndamubata ipapo ndangomuti aiwa ipapo ndakuregerera orit kana uchizozviita futi ndiwo wakuzviita but ndenge ndamupa regererenii kureva kuti mudzimai wenyu muchiri kumuda ndenge ndichiri kumuda nanhasi imi munomuda mudzimai wenyundomuda zvekuti kunyangwe mukawana mukana wekutaurirana kuti mudzokerane munge muri munovaka imba yenyu munoda ndinoda orit aiwa ndofunga muri ungozvinzwira nyaya iri panapa mhuri yezimbabwe so imi makanga makamira papi panguva yamakaona muchinda achibuda inini ndichisvika patumatombo apo apo tichibva parodhi achibva parodhi patumatombo tombo tiri apo ipapa ndopaakadongorera manje kunoku vandamuona taime akangondiona chetoti ndirasta abva atoti mahuswa inini vandati ano iye munhu azotiza chii paandoona ndavega nditere paatiza napo da kuona kuti ndiani asi taimeyo handakumuona ndakazopinda mumasore imomomo ndopandikaona mukadzi wangu akagariswa muarimukati allright aiwa ndofunga muri kuzvinzwira nyaya tinayo panapa ndinawo mukoma Royal Chikuni tichidzifambira nyaya dzachona imi mhandei timbonoona mudzimai wavo kuti ari kutiwo kudii nezvemusha wake.